Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu chandiunzawo pano mukoma. Iyi secret yangu yandinayo kuzobatawo kwandakaita mishonga uye zvekare nekuzotendeuka, but handina kutendeuka muchokwadi, ndakangopretenda so that ndinge ndichikwanisa kuzowanawo chinzvimbo muchurch, even though ndainge ndagara ndichinamata hangu mune imwe Pentecostal church. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: ndakauya muno muSouth Africa kuma 2013. Upenyu hwainge hwakaoma, taingovawo vanhu vekuti taingogarawo mumapurazi, tichingoshanda mumapurazi, tichingowanawo mari yekuti ngochikwanisa kutongotengawo chikafu. Ende mistake yandakazoita ndeyekuti ndakabva ndachizotanga kugara nemukadzi ainge ari mukuru kwandiri, ainge akandisiya ne10 years. Saka mukadzi uyu iye ainge ava kutoziva upenyu kundidarika inini. Zvataiita mukoma ndezvekudai: taiwirirana kuchiri kutanga kwegore kuti ndini ndichatenga chikafu, iye anenge achiunganidzawo mari, asi taizotiwo kana gore rapera aizongosimuka obva atongoenda kumusha, ende hapana pandaikwanisa kuzoitisana naye nharo kuti ndinge ndichiti ndikwidzawo bhazi, because iye anenge aine kamari kaanenge akasungirira. Ende aivawo munhu ainge ava kutoziva upenyu, aiwanzokuti kana ava towards August obva ati ndava kuda kumboenda kumusha, kamari kaya kaanenge akasungirira kubva tichitanga kushanda muna January aibva achizoishandisa mari yose iyoyo, then ozodzoka September, October, November, December tichishanda. Saka kuti tinge tichikwanisa kuzosimuka tiri tose ndinenge ndisina mari, iwo anenge asinawo mari. Saka ndaizongomusiya achienda kumusha, ende aiti kana ava kuZimbabwe ainge asingatobatiki zvachose pamafoni. Ava munhu wekuti aisataura neni the moment yaanongonzi akwira bhazi atova kuzimusaiti, utongoziva kutoti haachatotauri newe, even though ainge aine line raaishandisa uchitomuona ari online. Saka zvakanditorerawo makore akati wandei kuti ndige ndichizobuda musituation yakadaro. Ndingati ndakagara naye about 4 to 5 years, takagara tose pasina kana chainge chichimbobuda. Akasvikawo pakuvakisawo chitiri room, akatotengawo mombe dzake 2 nekuda kwekuti ainge akagara neni ndichimubatsirawo pano nepapo. Saka takazongosiyana mushure mekunge ndakazomubata aine chikomba. Pane pamwe paakabva kumusha, then ndokubva achizongoregedza kubatika. Saka ndakangobudawo gate ndichiti ndava kutevera munhu. Ndopandakabva ndachizoona imwe motikari yainge yakapaka, ndikatoona kuti ndiye ainge ari mumotikari, zvichireva izvo kuti ainge akatotaurirana nechikomba chake chikaenda chikanomutora mutawuni, ndokubva vachizotanga avo kusasana zvavo. Saka zvakandirwadza, ndikarambana naye, ndakaramba ndichishanda, but ndakazoluza focus because ndainge ndisisina kana tarisiro yekuti upenyu huchazosvikawo pahuchazonzi hunenge hwachinja. Ndakazotanga kuita zvokunwa doro, uye zvekare ndainge ndava kutosvuta nefodya, then ndokubva ndachizotendeuka. Pandakatendeuka ndakabva ndachizotanga kuendawo kune imwe Pentecostal church. Saka ndava kunamata, I then discovered kuti mumaPentecostal church kana uri munhu wekuti unenge uchinzi unenge usina mari, vanhu vanenge vasitorina kana basa newe, because vanenge vaine mari ndo vanoiswa kumberi, ndivo vanenge vachinzi vakaropafadzwa. Saka yainge yava shuviro yangu yekuti ndige ndichizonzi ndiri munhuwo anoendawo kumberi, ende ndichange ndichizopiwawo chigaro chemuchechi. Ndakazosvikawo pakuzoroora muchechi. Mukadzi wandakaroora aivawo munhu zvekare ainge aine pressure yekuti ange achida kuzivikanwa kuti naiyewo akaroorwa nemurume ane mari, zvekuti dzimwe nguva aikwanisa kutoedita mapictures kudhara vanhu vasati vazviziva. Aiti akaedita mapictures zviya aibva angotiisa kumberi kwemotikari sekunge vanhu vanenge vatenga motikari, sezvo ainge ari munhu aifarira kupawo mafriends ake pressure. Saka zvinhu zvakaramba zvichingondipawo pressure kuti life yatainge tava kurarama yainge iri life iyo yatainge tisingakwanisi kuafoda kurarama life yakadaro.
then ndine imwe friend yangu uyo akazotanga business. Atanga business rake ndakazonzwawo godo ndava kudawo kuti neniwo ndinge ndichikwanisa kuzotangawo mamwe mabusinesses but ndiri pamusoro pake, because munhu wandainge ndakaziva for a very long time ari munhu ainge asinawo chaainge ainacho. Saka ndakabatikana ndikati munhu uyu zvinoreva kutoti iye atova mupfumi kundidarika. Saka pressure iyoyo yakazonondipa pfungwa dzekuti ndinge ndichienda kun'anga. Takazoti taenda kumusha nemudzimai wangu, kwedu kwatinobva Mukoma kune n'anga dzine masimba. Taenda kumusha in secret, ndakaenda ndiri ndega kun'anga kuti vamwe sekuru vandainge ndichitoziva. Sekuru ivavo ndaitozviziva kuti vanorombesa. Ndakabva ndachizotaura navo ndikati sekuru, muchindiona ndauya pano ndoda kuti munge muchindibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kuzovawo munhu ane mari. Vakanditi yainge isimbori nyaya, chavainge vachingoda kubva kwandiri vainge vachida kungoziva kuti ndainge ndakazvipira here pane zvose izvo zvandainge ndichida kubva kwavari. Ndikati sekuru, inini kuzvipira ndakatozvipira to bed, anything that you want, even mukati ndinge ndichichekeresa vangava vari amai vangu nhasi uno, ndatozvipira kuti ndinge ndichivachekeresa. Saka vakabva vanditi mai vako ndiri kuvatarisa, ndiri kuvaona paglass but hazviiti, asi glazi riri kuti riri kuda gogo vako. Saka gogo vangu Mukoma ndivo vandakabva ndachizochekeresa. Ndakanzi kana ndadzoka kuJoni ndaifanira kuti ndinge ndichivatengera dress rinodhura riri reblack rinenge riine necklace, gogo nehandbag. Ndainge ndakanzi kana ndatenga dress iroro ndaifanira kuzorinyika mumvura zvekare nebhutsu nehandbag ndozvinyika mumvura, ndobva ndachizozviyanika panenge paine mumvuri pasiri pazuva directly kubvisa unyowani hwacho. Ndakazodzoka kuJoni ndikashanda ndikavharavhara mukadzi mari, ndakaenda ndikanotenga dress iro zvose zvakaita 11,000 rands. Tikanetsana nemukadzi ndikamuudza kuti yainge iri mari yandainge ndakasevha yandainge ndisingade kuti inge ichizoshanda. Saka target yangu yainge iri yekuti kana zvikaita then ndobva ndachizobuditsa mari ndichiti mukadzi, mari iya yandanga ndakasevha iyi chitora zvako uone kuti woita sei nayo. Saka pandakaona kuti ndainge ndakwanisa kutenga dress apa ndichicommunicata nasekuru, vakabva vanditi kana ndapedza kuzadzikisa zvavainge vakanditi ndinge ndichiita ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumusha. Sezvo painge pasina mari, mukadzi ndakamusiya muSouth Africa ndokubva ndachizoenda kumusha. Hama hadzina kutozviziva kuti ndainge nditori muvillage, ndainge ndichitogara kumba kwasekuru for mazuva awo apo pavainge vachindirombesa. Vakatora dresi vakaripfekedza chikwambo chavo zvekare nehandbag uye zvekare negogo, vakanditi ndige ndichidzoka kuSouth Africa. Ndikati pakaipa because handikwanise kuti ndidzokere kuSouth Africa ndozodzoka zvekare. Ndikati sekuru, mari handina. Vakanditi alright, chimbobuda muno muvillage wotsvaka kwekuti unoenda, then after 2 days kana kuti 3 days wozodzoka. Ndikaita saizvozvo, ndikaenda ndikambonogara neimwe friend yangu mudhorobha. Ndagara ndopa ndakabva ndachizodzokera kumusha, ndikabva ndachizonopa gogo vangu dress nezvandainge ndakavatengera. Vakaripfeka dress iroro, ndikatoona mweya wavo uchitobuda mavari. Ndakazoona mweya wavo wava mubhodhoro pandakazoenda kumba kwasekuru. Ndokuromba kwandakaita ikoko. Ndichizodzoka kuSouth Africa ndakanzi ndinge ndichitanga kabusiness, ndikangotangawo kakambani kangu keconstruction, even though ndainge ndisati ndakambovaka before ende ndisitomborina experience. Ndakangonzi unongotanga kambani chete uchaona zvichaitika. Ndakazoitawo announcement muchurch, then pano vamwe vakazouya kwandiri vakandiudza kuti vaikwanisa kundikonekta nevamwe vanoita zveconstruction. Ndikatotanga kutobatsirwa paya, kwava kutotanga kutosimukira, ndikatotanga kutoita mari, ndikazotopiwa chinzvimbo muchechi. Saka nyaya iripo Mukoma ndeyekuti mushonga uyu wava kuda kuti ndinge ndichiuraya. Apa ndiri kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichiuraya hanzvadzi yaamai vangu avo vakandichengeta, vakandiendesa kuchikoro. Mwoyo uri kurwadza kana ndikafunga nezvavo sekuru ivavo, kuti asi sekuru havana kana chavakambonditadzira zvekuti ndingazoonekwa nhasi uno ndichida kuvapfudza. Handione sekunge ndinozvikwanisa. Ende rimwe dambudziko ravapo nderekuti
n'anga yacho yakandirombesa yakafa, saka pandava kudhila nevana vacho. Vana vacho ivo they are not interested in talking. Vanhu vaya vekuti vangori nekamwe karafu kamwe kakungodada nekuda kwekuti vane masimba, plus pamba pacho panongogara pakazara maclients. Saka ukaendako uine chichemo chako vanotongokupindura rafu, vanongokuudza kuti iwe ita zvatakuudza kuti unge uchiita. Ipapo pandakanzwa kuti sekuru vainge vakafa, ndakaendawo after vabva mukuviga sekuru, ndikati iko zvinozvi kuda maybe vanenge vava kukwanisa kupinda mumatare, ndikaenda ndikanopinzwa mumatare. Saka ndakangoona kuti rafu yandainge ndichingoitwa hapana kana help yandainge ndichazowana kubva kwavari. Vakandiudza kuti kana ropa rava kudiwa ndinofanira kuti ndinge ndichiita zvinodiwa. Manje sekuru vangu ndinonzwa tsitsi kana ndakavatarisa, vakura zvavo sekuru. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakaromba nekuda kwepressure. Yapakaipa. Ivo vainge vachiti dzimwe pressure dzatinopiwa kuchurch ndo dzinozokonzeresa kuti kunyangwe uri munhu anotofarirawo kuita zvekunamata but unopedzisira wazoromba, because hanzi kuchechi kwavo vanonyanyisa kukoshesa matestimony, hanzi magood testimony kuti this week ndakati ndichifamba then someone blessed me, this week ndakati ndichifamba ndichitsvaka basa then God gave me a job. Hanzi they want to hear those testimonies. Saka hanzi zvinozopa vanhu pressure. Hanzi kuchechi kwavo kune imwe pressure isingaiti yekuti hanzi munhu anokwanisa kutosaridza kutotenga motikari than kubhadharira vana ingava iri school fees because of that pressure yekuda kungonzwikwa uchizopa testimony yekuti Mwari vakanaka, tarai muone kuti ndava nemotikari yandakatenga. Uye zvekare vane imwe message iyo yavakatumidzira, regai ndiiverenge. Hanzi mukoma apo pandakazotendeuka zvekare, this was after ndabva mukubatwa ndiine mumwe mukadzi wemuchechi wandainge ndava kudanana naye. Saka ndakabva ndachizoreurura pamberi pevanhu and ndikakumbira ruregerero, but it was not genuine. Kunyange pandakazonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizotendeuka, it did not come from my heart. Apa ndakabva ndachizotopiwa a big position muchurch because ndiri munhu ane mari and money make things happen. Muchurch kana muine program inenge ichida kuitwa nekuda kwemari, I make sure that things happen because mari iripo mukoma. Vedare ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi nekuda kwekuti mari iripo kunyangwe ndikaita zvandinenge ndaita muchechi ndinongonzi ngatendeuke even without a genuine heart. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakaitirwawo utsinye mainge muri mugore ra2016. Ndakanzwa imwe nyaya yekuti panenge paine maZimbabwean panototyisa. Zvakaitikawo kwandiri ndezvekudai mukoma. Ndakauya kunoku kuSouth Africa. This was after shanda kuZimbabwe. Ndakamboshandira kamwe kakambani vainge vachiita zvekutogadzira mafoni, saka vaida kutoreleasa a brand new type of a phone muZimbabwe, asi zvakazoramba. Amene kuti vakazosangana nemachallenges api. Saka I gained a lot of experience pandainge ndichishanda pakambani ipapo, then ndokubva ndachizouya kunoku kuSouth Africa. Ndauya kuSouth Africa ndakaramba ndichingoitawo basa iro rekugadzira mafoni. Saka ndakazowana mukana
wekuti ndinge ndichivhura shop. Ndikazoita saizvozvo ndakabva ndachizotora vamwewo vakomana avo vandainge ndakatowanawo vachiita zvekugadzira mafoni mustreet. Ndikati varume, uyai tiite joint venture, toita chinhu chimwe chete, because ndainge ndiine vision yekuti tichazovhura shop hombe tichigadzira malaptop, like a very big shop, tichitengesa malaptop, zvinhu zvinenge zviri legit and standard, not zvemustreet zvekuti munenge muchingoita chamukainyama. Saka handina kunge ndakaziva kuti muZimbabwe iye pache zvake atongori negodo, because ndakati ndavhura business ndikatorawo vana vekumusha tikatanga kushanda tose. Mukoma ndakazotambwa yakapenga ndikatosvika pakutosungwa nekuda kwekuti ndainge ndava neshop yakakura kudaro. Saka vamwe vangu havana kuzviona kuti ndainge ndiine vision yekuti ndaida kuti shop yangu inge ichizokura, inge ichizova shop inotozivikanwa South Africa yose. Ndakasvika pakutengesewa neumwe uyo wandainge ndava kushandidzana naye, wandainge ndichitoti ndiye manager wangu. Akatongondisungirira mukoma, because taipota tichitengawo mafoni kubva kuvakomana, then tobva tachinja mahousing, then foni yobva yatoita kunge imwe foni tototengesa. Sezvo ndainge ndichiri kusimukira, ndainge ndakazviudza kuti kana ndikamboita izvozvo, then later on ndozotanga kungozvihodhera mafoni angu ndichitongozvitengesera mafoni angu legit. Saka ndakazotengeswa mukoma, stock ikauya ikatorwa ndikasungwa. Kubva ipapo kusvika pari nhasi mukoma ndinotongoitawo basa rekutongovaka. Upenyu hwangu hauna kana kuzomboita right kubva ipapo. Apa ndainge ndakatotengawo kamotikari. Handina kunge ndakaziva kuti muZimbabwe ane godo rakadaro, ende muZimbabwe anongokusiya watongodonhera mugomba, then iye obva atongoenderera mberi neupenyu hwake. Ende pandakasungwa there was not even one person akatomboya achindishanyirawo kujeri. Vanhu vaitondiblema vachiti ko iye angagotanga business iye achiita futi zvekutengesa mafoni ekubiwa. But nyangwe maIndian panguva yacho iyoyo ndozvavaingoitawo, vaingoita zvekungotengawo mafoni motochinja housing mototengesawo mafoni. But ndakatongotengeswawo nemwana wekumusha, munhu wandaitotarisirawo kuti sezvo ava manager wangu, the more yatinovhura mashop, because ndaida kuita sort of like a franchise, ndichiti vanhu vose avo vanoita zvekugadzirira mafoni panze, kana zvinhu zvangu zvazoita nyaya yekuudza vanhu your own vision, zvinhu zvacho zvisati zvaitika, because ndaiti kana ndakagara naye pasi ndaitomuudza kuti ndaida kuti shop yangu inge ichizova sort of like a franchise kutanga muSouth Africa then kuZimbabwe, zvekuti kana uri munhu anenge achiita zvekugadzira mafoni unenge uchishandisa zita reshop yangu ndichikurendesera zita iroro and everything zvinenge zviri standard. No more zviya zvekuti kana waendesa foni yako uchida kunoigadzirisa kuvanhu vanoita zvekugadzira mafoni wozovharwa foni wozoudzwa mastories about that phone. Ndainge ndava kuda kuchinja the whole industry. I really had a big dream, because in the end mukoma ndainge ndichizviudza kuti kana Mwari vakazondiropafadza ndaida kuti ndinge ndichizotobuilda my own phone yekuti inenge iri phone inenge ichitozivikanwa kutoti phone iyi yakatogadzirwa nemuZimbabwe. But for me to get there I needed money, and it is very unfortunate kuti ndakabva ndawisidzirwa mugomba ndichangotanga business mukoma, and I regret dai ndisina kumbogara ndakaemploya maZimbabwe zvimwe kuda kulai ndingadai ndatova neshop hombe, because zvinhu izvi zvakaitika mugore ra2016 and ndakatomaneja kutotengawo motikari, ndava kutoraramawo life yakanaka, but handina kunge ndakaziva kuti muZimbabwe ndozvaari. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu yazvinoitika mukurarama zvinorwadza. Hanzi the disadvantage that happened was that vachibuda futi mujeri hanzi vava kuda kusimukira, hanzi lockdown then came around. Saka pafuti vava kutanga kuda kusimuka zvekare, hanzi vaiva nevision yekuti vainge vachida kuti vange vachizogadzira
foni yekuti inenge itori foni inenge ichitozivikanwa kunzi ifoni yakatogadzirwa nemuZimbabwean. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo zvavakaitwawo izvozvo nefriend yavo uyo ainge ava manager. Hanzi akaona kuti the vision was too big and iye akafungidzira kuti anenge akundwa in that vision, then ndokubva achizongoita zvaakaita. Let us try to speak with him in the comment section. Let's hope kuti God is going to open another door, even if we fail, but we try again kusvika zuva razvinozonzi zvinenge zvaita. Let us try to speak with him in the comment section.